nekutenda touya kuchishangu chedu ora pawa wakaneta shakana kakuwayo mukuna mata tino komborerwa ora pawa wakaneta shakana kakuwayo nguwa yekuna mata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo nguva yekunamata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo panguva yemnamato tinomusimbira zvikomborerwa zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo. Toda kutenda vana vaMwari tatenderwa zvekare kuwana umwe mukana wekudzidza kubva mukati meshoko raMwari. Nhasi toda kuti titarise kubva mukati meBhaibheri chidzidzo chine musoro wenyaya uri kuti izvo Jesu pamusangano wematumba part 1. Jesu pamusangano wematumba part 1. Ndichaverenga kubva mukati meBhaibheri kubhuku raJohani pachapter 7 ndoverenga from verse 1 kusvikira pavhesi ya5. John chapter 7 verse 1 to 5. Bhaibheri rinoti izvo, shure kwaizvozvo Jesu wakafamba muGarirea, nokuti wakanga asingadi kufamba muJudhea, nokuti vaJudha vakanga vachida kumuuraya. Vhesi ya2, zvino mutambo wavaJudha wamatumba
wakanga uri pedyo. Naizvozvo vanun'una vake vakati kwaari, ibva pano uende Judhea, kuti vadzidzi vako vaonewo mabasa ako aunoita. Vesi ya 4, nekuti hakuna munhu unoita chinhu chinyararire kana iye amene achida kuzivikanwa. Kana iwe uchiita izvi uzviratidze kunyika, nokuti navanun'una vake vakanga vasingatendi kwaari. Dai Mwari vakomborera kuverengwa kweshoko rawo. Panapa taverenga pamusoro penyaya yatiri kuziviswa naJohani. Johani ari kuti izvo mutambo wematumba wavaJudha wakanga wava pedyo. But wava pedyo kudaro, Jesu unowana nguva yekusangana nevaning'ina vake ndokubva vatanga kukurukura. But hurukuro iyi pakuverenga kwataita so far taona kuti vanun'una vaJesu vakanga vachiblema Jesu. Vakanga vachiita sekunge vanomupomera nyaya yekuti iwewe unozviita munhu anoda kuzivikanwa, yet zvinhu zvako uri kuda kuzviita secretly. Jesu vaiva nechikonzero. Nemhaka yeyi vakanga vasingadi kubuda pachena kana kufamba nenzira yavanoonekwa navaJudha vese. Bhaibheri raburitsa pachena kuti vaJudha vakanga vachitsvaka kuuraya Jesu. Kunyange Jesu vakanga vaine simba rekuzvidhifenda kuti vasaurawe nevaJudha, asi vakanga vasingadi kungosimudza unnecessary conflict. Therefore, Jesus avoided kuenda panzvimbo inoita kuti vazopedzisira pave nekunetsana kana kuti pave nekutsvaka kuurayiwa kwavo navaJudha. So Bhaibheri raburitsa pachena kuti vanun'una vaJesu vakanga vasingatendi kuna Jesu. Ndizvo zvakaita kuti izvo vanun'una vaJesu vamuite kuti vataure naJesu nenzira yekuda kumuti enda unoonekwa pajekerere nevanhu, vanhu vazive zvaunoita. Pati panapa pari kunzi neshoko raMwari, pane mutambo wakanga waapedyo. Remember tati nhasi tiri kutaura nezve part 1 yekuonekwa kaJesu pamutambo wematumba. Zvazvinotokuudza ndezvekuti izvo Jesu vakazoenda pamutambo wematumba, ende zvakaitika ipapo tichazvibata mupati 2. But nhasi vanhu vaMwari toda kuti izvo timbodzokera kuOld Testament, timbonodzidza pamusoro pemutambo wematumba tiri kuOld Testament, watiri kuona nezvawo uchitaurwa nezvawo kuNew Testament pana John chapter 7. Saka ndoda kutanga kuverenga panapa kubhuku raDeuteronomy chapter 16. Regai ndivhure ndisvike, ndiri kuverenga muNew King James Version. Change ishandisa mabhaibheri iwaya ari maviri, Shona nechirungu. Saka ndiri kuenda pana Deuteronomy chapter 16 pa verse 16. Titange kudzidza pamusoro pemutambo wematumba. But ndisati ndaverenga chapter 16 ya Deuteronomy pa verse ya 16, ndoda kuti ndikuudzei chinhu chona vaMwari, kuti vana veIsraeri vaJudha vakanga vaine mitambo yaikwana kuita 7 yakanga yakarongwa mukati mekalenda ravo, ende vaifanirwa kuti vaicherechedze, vaifanirwa kuti vaparticipate pairi panguva yakatarwa nenzira yakatarwa. Ataibvungwa kuOld Testament Mwari vaidzidzisa zano reruponeso kuburikidza nemitambo yakasiyana-siyana, ende mitambo iyi vaifanira kuona zvichiitwa, number 1. Number 2, vaifanirwa zvekare kuparticipata pamitambo iyi. In case pane pfungwa yausina kubata, ndati inini vana vaMwari mukadzidza kuOld Testament muchaona kuti Mwari vakanga vachidzidzisa pamusoro pezano reruponeso, but nenzira mbiri. Vaidzidzisa nemitambo yakasiyana-siyana, but pamitambo iyi pane zvinhu zviviri zvaifanira kuitwa nevana veIsraeri. Chekutanga, pamwe pacho vaingoobserva chete zvichiitwa nemapriest vakatarisa. Pamwe pacho vaitofanirwawo kuparticipata pavanenge vanzi vapinde vachiparticipate. Regai ndikuudzei chinhu chivana vaMwari, vhangeri rekuponeseka rine zvinhu zviviri zviri mariri. Mwari unozviita iri mitambo yakasiyana-siyana, but chinotarisirwa kune vanoponeseka iparticipation. Participation number 1 iri kuya pakuti kudi
Number one, iri kuya pa presence yako, unofana kuwanikwa pa zvinenge zvichiitika. Ndo chekutanga. Chechipiri, unofana kuparticipata pane zviri kuitwa. Inzwai chechi, hakuna munhu anoponeseka in this program yeruponeso yakaiswa panyika naMwari asipo pazviri kuitwa. Number one. Number two, asingaparticipate pa program yekuponeseka. Nhasi vanhu vakawanda vakufarira church yavasingaparticipate. Yet Old Testament ka Mwari vaitsvaka kuti munhu wese ange aripo zvichiitwa. Number one. Number two, ange achiparticipata pane zviri kuitwa. Ndiri kuti inini, kana uchida kuponeseka, batirana nevamwe, batikana nezvinhu zvoriponeso, wanikwa panzvimbo yazviri kuitika, uye participata, batirana nevamwe, pindawo mazviri, uvewo nerupande pakuitika kwazvo. So kuti tione panapa kuti zvii zvakanga zvichiitika kuOld Testament. So ndandakupai pfungwa iyi kuti gore revana veIsraeri rakanga rakapfekerwa mitambo yaikwana kuita 7. Mutambo number 1 unonziwo Passover. Mutambo number 2 unonziwo unleavened bread, mutambo wechingwa chisina mbiriso. Mutambo number 3 unonziwo first fruits. Mutambo number 4 unonziwo Pentecost, kana kutiwo the feast of weeks. Mutambo number 5 ndo mutambo wekuridzwa kwehwamanda, the feast of trumpets. Mutambo number 6 waiva mutambo weday of atonement. Mutambo number 7 unobva wata kuti gore robva randopenderwa, ndiwo the feast of tabernacles, kana kuti mutambo wematumba. And remember tatizvo, ukadzidza Old Testament, Mwari vaidzidzisa zano reruponeso. Saka mitambo iyi yairevei? Pazuva rePassover paisarudzwa gwayana risina gwapa raizourawa panguva yakatarwa, richiripresenta, richinongedza rufu rwaJesu pamuchinjikwa. Ende ukacherechedza kana wauya kuNew Testament, uchaona kuti nguva inofa Jesu ndiyo nguva chaiyo yaibayiwa gwayana rePaseka kuOld Testament. Ndokubva gwayana rinonzi Jesu chairo rafa pamuchinjikwa. Ende kune vanoziva, kune vanodzidza, apa panofa Jesu pamuchinjikwa ndo pakazadziswa mutambo wePaseka, ndo pakabva paguma nyaya yekufa kwegwayana rePaseka. Vamwe vanyori vanobudisa pachena kuti musi uyo Jesu achirembera pamuchinjikwa achitaura pachena kuti Father, into your hands I commit my spirit, kunonzi gwayana rakanga ragadzirwa kuti ringe richifa nekuti raiva nguva yemutambo wePaseka, rakabva rapukunyuka paruoko rwemupirisita. Banga rakanga bata haana kuzorishandisa nekuti gwayana chairo rakanga richifanira kufa pamuchinjikwa rakanga rafa. Saka mutambo wePaseka wainongedza kupi? Waidzidzisa kuti kudii? Wainongedza pakuti nerimwe ramazuva Jesu, gwayana raMwari, uchauya kuzorembera pamuchinjikwa kana iye achinge afa. Then zvanga zvichiitika kuOld Testament semumvuri zvinenge zvazadziswa. Regai ndikuudzei vana vaMwari chaireva mutambo uyu. Paunotanga mutambo uyu, vana veIsraeri vakanga vari munyika yeIjipita. Ndokubva Mwari ati kuna Mozisi, vanhu ngavauraye gwayana, ngavasarudze gwayana ravanouraya. Ndokubva Mozisi atsanangura zvese zvaidiwa. But Mozisi anozovaudza kuti kudii? Make sure kuti matora ropa regwayana ramunenge mauraya morizora pamagwatidziro, kana kuti nhasi tingati izvo padoor frame redhoo renyu, so that kana ngirozi iri kufamba ichiuraya mafirstborn ese muIjipita yaakufamba ikasvika painoona padoor frame pane ropa, inobva yapfuura. Ndo pari kubva vara rekuti Passover kuchirungu. Painzi kudii pana? Pari kunzi vese vanenge vapinda mumba imomo vachachengetedzwa. Mafirstborn apinda mumba imomo vanenge vari protected neropa raonekwa rakazorwa padoor frame, ropa regwayana. Saka Passover yainongedza kurufu rwaJesu pamuchinjikwa. But unleavened bread yaitaura nezvei? Munorangarira here Jesu vachizviti I am the bread of life? Morangarira here kuti
Jesu anoti ngwarirai mbiriso yavaFarisi ndiko kunyengera. Saka Jesu kana vachizvitora sechingwa cheupenyu, then mbiriso yobva yanzi kunyengera, which means kana pachinzi unleavened bread, chingwa chisina mbiriso, chingwa chisina kunyengera. Arigani mboshandisa mavara iwayo. Saka handei mberi fambai nene zvakanaka apa, tifambidzane mubate pfungwa tiri pamwe chete. Muviri waJesu ndo uri kurepresentwa nechingwa chiya chiri kunzi paLord Supper yakaitwa naJesu. Ndobva Jesu vakumedura chingwa chavo, but kunonzi naJesu, chingwa ichi muviri wangu, chingwa chinonongedza muviri wangu. But remember, chingwa ichanga chisina mbiriso, which means mumuviri waJesu makanga musingawanikwe kunyengera kunova mbiriso yevaFarisi. Regai ndidzike fundi wedzere kutsanangura apa. Mukati memuviri waJesu makanga musingawanikwe eni mhodzi yechitema, because chingwa chiri kumedurwa paLord Supper chiri kunongedza kumuviri waJesu, but chinofanirwa chisina mbiriso. Saka Jesu varembera pamuchinjikwa vanozoonekwa muviri wavo usina mbiriso, uri muguva wakazorora nemusi weSabata. Pataipfungwa. Saka the feast of unleavened bread yaiuya just after the Passover. And ndo zviri kuitika kuti Jesu vachirembera pamuchinjikwa kureva kuti the feast of Passover yazadzikisika. Ndobva taona Jesu vari kupinda muguva muviri usina mbiriso, kureva zvekare kuti the feast of unleavened bread has been fulfilled. Ko first fruits. First fruits ndeipi? Taverenga Bhaibheri rinokubudisirai pachena kuti Jesu pavanomuka nezuva retatu vakugadzirira kuti vazokwira kuenda kudenga. Bhaibheri rinobudisa pachena kuti Jesu vakamuka, but musi unomuka Jesu makuva mamwewo asiri aJesu akazaruka. Ndokubva kuonekwa vaitozivikanwa vachimuka makuva, vakaonekwa vachifamba, but havana kuzoonekwa kunzi vafamba sei. Asi Bhaibheri rinogona kutibetsera kunzwisa nyaya iyi. Toda kuti munyatsoteeresa tsanangura ndichapa. Jesu vamuka vanosangana nemudzimai uya, ndokubva ada kumhanya kumbundira Jesu. Zvikanzi kudii naJesu, usandibata nekuti handisati ndaenda kuna Baba. Asi udza vadzidzi, handei tinosangana Garirea. Ndokubva Jesu aenda, ndokubva asangana nevadzidzi vake. Ndokubva Tomasi ati izvo, inini handibvumi kuti uyu ndiye Jesu unless ndatobata, ndotoda physical evidence yekundinyasoona kuti zveshuwa ndiye Jesu. Ndokubva Tomasi atenderwa kubata muviri waJesu. Kureva kuti izvo Jesu pavakarambidza mudzimai uyu vaiti handisati ndaenda kudenga, saka handifanirwi kubatwa nemunhu, but kana ndaenda ndikadzoka, yes, unogona kundibata. Which means the period iri between mudzimai uyu na Tomasi uyu ndo nguva yakaendwa kudenga naJesu kunoitei, kunopresenta vaya vakanga vamuka paakamuka Jesu as the first fruits. Ndokubva adzoka panyika. Ukazoverenga Acts chapter 1 verse 3 inokuudzai kuti Jesu vakazospenda about 40 days vari panyika vasati vaenda zvekare kudenga. So mutambo wema-first fruits tiri kuona uchizadziswa paresurrection yaJesu. Kubva kana tikaenda kuOld Testament, kubva pamutambo wema-first fruits kusvika pari kunobatwa day rePentecost vaiverenga 50 days. Pari kunzi feast of weeks vaiverenga 7 weeks, dzaikupa about 49 days. Then a day after these 7 weeks ndo day rechi50, ndo painzi pari kuitwa the feast of Pentecost. Asi kana taya kuNew Testament, garaji yacho chakaitika pazuva rePentecost, tinoona kuti pazuva rePentecost pari kuwanikwa mweya mutsvene achidzika. Saka the feast yePentecost kuOld Testament yazadziswa pazuva rePentecost kuNew Testament nekuburuka kwamweya mutsvene. By the way, kuOld Testament kuna Genesis chapter 6, Mwari vanoti izvo nemhaka yekuti munhu aramba achingotadza uye mufungo wake waramba wakangoipa continuously, ndichabvisa mweya wangu panyika. Saka the Holy Spirit was withdrawn kubva panyika
Old Testament ndokubva wakanga wakuonekwa uchishanda with certain individuals, but ku New Testament Jesu anouya ndobva ati kana ndaenda kudenga ndichandokumbira kuti Baba vakupei mumwe mweya munyaradzi, handikusiyei senherera. I will ask for the Holy Spirit to come down upon you. And Jesu vaenda kudenga after 10 days ndobva mazuva akwana 50 from day resurrection kusvikira paday repentecost ukaverenga panenge paine 50 days ndobva mweya mutsvene aburuka. Ipapo the feast the Pentecost yazadziswa. Then tiri kuzoona kana tafamba down the history, trumpets, hwamanda dzakuridzwa. Ku Old Testament vaiti izvo kana vachinge kwaridzwa hwamanda dzaivaudza kuti zuva reatonement raswedera raapedyo. Saka ku New Testament kana kuti kuira yedu isusu yazouya after Jesu, ndepapi patiri kuona pakaparidzwa kana kuti pakaridzwa hwamanda, vanhu vachiudzwa kunzi zuva rekutonga raMwari rasvika, the day of atonement, zuva rekuyananisira raMwari rasvika. Kaverenga kuhistory unodzidza about a movement yainzi the Millerite movement. Varume vakasumuka vakaparidza kwazvo zvine simba kuudza vanhu kuti Jesu akuuya. By that time pamaverengera vakanga vaita nemanzwisira vakanga vaita, vaifunga kuti zuva iri riri kutaurwa recleansing of the sanctuary, reday of atonement, raireva kuuya kwaJesu panyika kwechipiri. But vazodzidza nekuti zuva iri rakadarika zvikasaitika, vazodzidza vakazoona kuti no, ndo raiva zuva rekupinda kwaJesu as our high priest in the most holy place, musanctuary yekudenga. Saka ipapo ndopavakabva vaziva kuti mutambo weday of atonement wataiita kuOld Testament watanga. Nekuti chii chaitika paday of atonement? Paday of atonement vanhu vaifanira kunge vachichema nekuda kwezvivi zvavo, the high priest ari mumost holy place achibatsirana achiperforma service iyoyo inoita kuti vanhu vasukwe zvivi zvavo vagamuchirike pamberi paMwari. Kana achinge apedza obva abuda, then panze kana paine munhu anenge asina kuita program, asina kuparticipata paprogram iyoyo, aibva abviswa pakati peungano yaIsraeri. Saka 1844 mutambo uyu weday of atonement wakabva watanga in the most holy place, musanctuary yekudenga. So far tatozvoona kuti 1844 ratogore ritori padhuze nesu, but mutambo wasara manje watichiri kuparticipata pauri iko zvinezvi, it is the feast of tabernacles. But kuti unzwisise zviri nani tofanira kudzokera kuOld Testament toongorora kuti bhaibheri rinoti kudii pamusoro pemutambo uyu. Regai tiverenge panapa pandanga ndavhura paya pana chapter 16 yaDeuteronomy pavhesi ya16. Chaverenga bhaibheri rechirungu. Bhaibheri rinoti izvo, 3 times a year all your males shall appear before the Lord your God in the place which he chooses, at the feast of unleavened bread, number 1, at the feast of weeks, number 2, at the feast of tabernacles, number 3, they shall not appear before the Lord empty-handed. Mashoko abuda panapa ari kutionesa zvinhu izvi vana vaMwari. Pane mitambo mitatu yataurwa nevhesi. Mitambo iyi, wekutanga wacho feast of unleavened bread, wechipiri wacho feast of weeks, ndo une rimwe zita rekuti Pentecost, wechitatu wacho zvikanzi feast of tabernacles, ndo uri kunzi kushona mutambo wematumba. But bhaibheri rabudisa pachena kuti varume vese vaifanirwa kuwanikwa ipapo. Remember pakudzidza nekutsanangura kwandaita, zviri pachena kuti mimwe mitambo yese iri 5 yakatozadzikisika kare. Passover, unleavened bread, first fruits, Pentecost, trumpets, iri 5 yakatozadzikisika kare. Uchiri pakuzadzikisika iko zvino mutambo weday of atonement. Then wasara kuti uzadzikisike iko zvino mutambo wematumba ndo wasara. So bhaibheri riri kuti izvo pamitambo yakazadzikisika kare 2 yacho, unleavened bread nePentecost,
varume vese vaisafanirwa kushayikwa ipapo. Pane chinhu chandiri kufarira panapa. Muchiri kurangarira here kuti izvo unleavened bread gara zviya tabuda nepfungwa yekuti kudii? Jesu ndiye ane muviri wakabvarurwa, representing uri kutsanangura muviri wake uchinzi hauna mbiriso, uri kutsanangura a sacrifice inogamuchirika pamberi paMwari, holy and acceptable, iri kunzi haina anything chaingapomerwa pairi. Ndobva zvanzi murume wese ngaaparticipate pamutambo iwoyo. Handiziva nawo Mwari kana paine chamaona apa. Mwari aida kuti varume vese vaparticipate paprogramu yechingwa chisina mbiriso, chainongedza kumuviri waJesu usina mbiriso. Saka they were supposed to participate so that kunyangwe naivo vadzidze kuchengeta miviri yavo isina mbiriso. Ndobva zvanzi kare ngavaparticipate paday pamutambo wePentecost uyo wainongedza pakudzika kwaMweya Mutsvene. Murume wese aifanirwa kuparticipata pamutambo unonongedza kudzika kwaMweya Mutsvene so that adzidzewo kuchengeta upenyu hwake huchitungamirirwa naMweya Mutsvene. But the last one iripo panapa ndeye the Feast of Tabernacles. Regai ndibate pfungwa iyi. Kwanzi nevhesi vanhu vese vanoparticipata paprogramu iyi vaifanira kuwanikwa ipapo, asi vakabata an offering muruoko rwavo. Offering yacho yaibva kupi uye yaitaurei? Regai tiende pana Leviticus. Apa regai ndishandise Bible reshona tiende pana Leviticus. Ndoda kuverenga panapa. Leviticus chapter 23. Leviticus chapter 23. Ndichaverenga verse ya 33. Ndichidzika. Bible rinoti izvo zvino Jehovha wakataura naMozisi akati, taura navana vaIsraeri uti, nezuva re15 romwedzi uyu wechinomwe, Jehovha unofanira kuitirwa mutambo wamatumba mazuva manomwe. Verse 34 yabudisa pachena kuti mutambo uyu waitwa for 7 days. Ndoda kuti ndijambe mamwe mavhesi ndiende pavhesi ya 39. Bible rinoti izvo zvino pazuva re15 remwedzi wechinomwe, kana makohwa gohwo reminda, munofanira kuita mutambo waJehovha mazuva manomwe. Zuva rekutanga rinofanira kuva rekuzorora kwazvo, nezuva rerusere rinofanira kuva zuva rekuzorora kwazvo. Ndaverenga vhesi ya 33 na 34 na vhesi 39. But vhesi 39 iri kubuditsa pfungwa yekuti paya pari kunzi hapana murume aifanira kuenda pamberi paJehovha empty handed. Vhesi yati vaienda kumutambo uyu vabva kukohwa minda yavo. Kureva kuti pari kunzi hauye uri empty handed, uri kutora a portion from zvamunenge makohwa muminda yenyu, ndo zvauri kuenda nazvo kunopresenta pamberi paMwari. Inzwai vana vaMwari, kune vese vanoparticipata pamutambo uyu vari kufanirwa kuti vape Mwari chipo. Chipo ichi ndechei? Ndechekutenda Mwari maropafadzo avakaenjoya for that whole period yavakanga vasiri kumusangano wematumba. Kana tiri kutaura nhasi, ndiri kutaura nevanhu vamwe vacho havana minda inorimwa chibage nenyimo nenzungu nezvakasiyana-siyana nemanhanga and so forth. But ndiri kutaura nevamwe vane minda inova mabasa avanoshanda. Pamwe uri accountant, pamwe uri driver, pamwe uri teacher, pamwe uri mupurisa, pamwe uri musoja, handizivi. But zviri kunzi panapa, kana gore richinge rapera, masvika panguva yekuti muende kunoparticipata, muende kunobata mutambo wematumba, uri kufanirwa kuti utore chipo chekutenda Mwari. Ndakashanda Mwari, ndikaenda kubasa, ndikamukira, ndikapotswa netsaona, ndikakomborerwa nemi nezvakasiyana-siyana zvekuti ndikwanise kurarama panyika yanhasi. Naizvozvo ndinokutendai. Inzwai vana vaMwari, ichi hachizi chegumi, but it's an offering yauri kutakura yekunotenda Mwari nekuda kwekuchengetwa kwese kwawakaitwa. Now iko zvino izvi hama dzangu dzimwe dziri kuenda kumutambo uyu, but manga maane 2 years, manga maane 3 years,
musingaende kumutambo wematumba. Ndingangobvunzawo kuti pamakore ese iwayaya pakarwara vamwe vakafa neCovid, iwe ungatakura chipo chakadini? Because remember, mukadzokera kuna Deuteronomy kuya chapter 16 mukandoverenga vhesi ya 17 iri kuti izvo chipo ichi kaichi chaunoya nacho chinofanirwa kuva chiri chipo chinoenderana nekukomborerwa kwawakaitwa naMwari. Saka iwe ndiwe unoziva zvawakaitwa naMwari, ndiwe unoziva the size of a gift, ndiwe unoziva how you can express kutenda kwako uye nekufara kwako pamberi paJehovha nekuda kwokukuchengeta nekukukomborera kwaakaita for that past period yese yawakanga usina kukwanisa kunoungana nevamwe pamusangano wematumba. Regai ndibate pfungwa. Ndiri kuda imwe pfungwa yatinodzidza zvekare yechipiri ipapo pamusoro pemusangano wematumba. Vhesi ya 39 yataverenga iyayi yaburitsa pfungwa yekuti panotanga musangano uyu inenge iri Sabbath uye paunonopera inenge iri Sabbath. Ende patamboverenga vhesi 34 yati mazuva acho i7, but vhesi 39 yati hongu mazuva i7 but zuva rekutanga iSabata uye zuva rechi8 inenge iri Sabata. Kureva kuti mudhu yekuti taamusangano wematumba haitange musi weSunday wamuchapfeka mabhegi nekusumudza mabhazi muchienda, but inotanga musi weSaturday wamuri kuti mangwana tiri kuenda kumusangano wematumba. Ndiko kuti mazuva aya agoita 8 munobva musi weSabata iwoyo matoo mumudhu yeSabata. Sunday yacho inotevera zuva riri kutevera after that Sabbath, then makupinda kuenda kemeeting, but mabva ikoko maikoko panonopera musangano uyu unopera also on a Sabbath pazuva rechi8. Regai ndiverenge vhesi ya 40. Vhesi ya 40 iri kuti izvo pazuva rekutanga munofanira kutora michero yemiti yakanaka namashizha emichindwe namatavi emiti mikobvu nemikona chando yomurukova. Munofanira kufara pamberi paJehovha Mwari wenyu mazuva manomwe. Saka vhesi ya 40 yatsimbedzera pfungwa iya yandange ndambotaura kare kuti inguva yekufara, but vanhu ngavatore zvese zvakanaka zvavakakohwa vaende kundofara pamberi paJehovha. Vhesi ya 41 munofanira kuitira Jehovha mutambo mazuva manomwe gore rimwe nerimwe uye uve mutemo usingaperi kusvikira kumarudzi enyu ose. Munofanira kuita nomwedzi wechinomwe. Vhesi ya 42 munofanira kugara mumatumba mazuva manomwe. Vose vakaberekwa munyika pakati pavaIsraeri vanofanira kugara mumatumba kuti, vhesi ya 43, marudzi enyu azive kuti ndakagarisa vana veIsraeri mumatumba nguva yandakavabudisa munyika yeIjipita. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Inzwai pavhesi ya 43 pabuda pfungwa yekuti izvo mutambo uyu zvimwe zvauri kuitirwa. Number 1, taona pfungwa yekuti inguva yekundofara muchipembera kuchengetwa kwamakaitwa naMwari. But vhesi ya 43 yaburitsa pfungwa yekuti mutambo uyu uri kudzidzisa zvekare vana vanotera mumashure menyu kuti vavaizotera mashure meava vareceiver instruction iyi directly. Zvikanzi vana vanotera mashure menyu vanofanirwa kuenderera mberi kucherechedza mutambo uyu, but pavanoucherechedza inzira yekuti vadzidze kuti Mwari wakambochengeta vana veIsraeri vachigara mumatumba panguva yakabva Ijipita vachienda Kenani. Regai ndigumira apo vana vaMwari, regai ndigumira apo, asi nditsanangure pfungwa iyi kuti zviri kureva kuti kudii kwatiri nhasi. Remember, tabata pfungwa yekuti izvo pamitambo yese Day of Atonement ndo mutambo uri kutozadzikisika panguva yatiri kurarama iko zvino. The Feast of Tabernacles takamirira kumberi, but uri kuti bata isusu pakuti kudii. Regai ndiunze pfungwa iyi kwamuri vana vaMwari. Mukadzidza experience yevana veIsraeri vachifamba from Egypt vachienda kuKenani, muchaona chinhu ichi kuti experience iyoyo inotsanangura experience yedu nhasi
vanhu vanoziva Mwari, vakapa upenyu kuna Mwari, kufamba kwatinoita kubva mukati menyika yeutapwa hwechitema tofamba naMwari in the wilderness experience, takamirira kunopinda in the heavenly Canaan. Saka inzwai chechi, mutambo uyu zvavaivadzidzisa ndezvekuti tichazoungana zvekare taakupemberera mufambiro watakaita naMwari mukati menyika yakanga yakaoma. Saka patinoparticipate pamutambo uyu, number 1, tiri kucherechedza kuchengetwa kwatiri kuitwa naMwari mukati meupenyu hwatiri mahuri nhasi. Remember, nyika yatiri mairi nhasi haisi yedu, vana vaMwari. Tiri kupfuura, tiri vafambi nevapfuuri, takafanana nevana veIsraeri vari mugwenga. Hatina zvinotikwanira zvatinoda, but one day kana takunda, Mwari uchatipinza in the heavenly Canaan. One day kana takunda, Mwari uchatendera kuti tigokwanisa kuona nyika inoyerera uchi nemukaka, isina kuchema, isina kurwadziwa, isina matambudziko, isina chii nechii, but zvinoitika bedzi kana tichinge tavimbika pamberi paMwari. Remember, vakakwanisa kupinda Canaan, vakataurwa nemazita, vaive 2 chete, vakaponeseka. Ende tinobva uko takawanda, ichokwadi. Sekupinda kwatakaita tese muhukama naMwari takawanda, tinopinda takawanda, tabuda munyika mudziIjipita dzedu dzakasiyana siyana. Iwe ndiwe unoziva kaIjipita kako kawairarama makare, kawakaburitswa naMwari. But along the way, the journey to Canaan is not easy, is not simple. Asi Mwari vanogona kutikundisa, vanogona kutichengeta. But mutambo uyu, pese patinoparticipate, tiri kutenda Mwari kuropafadzwa kwatinenge taitwa, uye tiri kuparidza zvekare kuchengetwa kwatiri kuitwa naMwari even muupenyu hwedu hwanhasi takamirira kupinda in the heavenly Canaan. Regai ndigumira. But patiri kusangana papart 2 tichazoona Jeshua, Jesu varipo pamusangano wematumba. And remember, Old Testament pavakanga vachinwa mvura padombo, pavakanga vachiita zvese zvaiitika Old Testament, zvinonzi zvaiitika nekuti Mwari vakanga vari pakati pavo. Regai tigumira apa, vana vaMwari, tive nenguva yekunamata. Ngatinamatei. Toda kutendai Jehovha, mataura nesu nenzira yakatsanangurika. Mune zvamaburitsa kwatiri pamusoro pemusangano wematumba. Munotarisira kunyangwe nazvino kuti tiparticipate pauri. Bhaibheri rakaburitsa pachena varume vese, heads of the families, vanofanirwa kuwanikwa ipapo. Nesuwo Mwari nhasi tinokutendai nekuti makatipa mukana wokuzviita. Tungamirai muzita raMuponesi Jesu. Amen. Rukariro ulo lwangu rusimbire kuna Kristu, andinawiri nemunu asimuzita Jesu, dinamira kuna Jesu, ndiye dombaneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu, kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumwe mahuru yesimba, ruoko rwake ndobata, ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu, chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo, zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo, ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu. Apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti
ndire na Jesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu ini ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo